chokwadi chazobuditswa pachena tichiona vakomana vekuchina vachifumura zvichinzi aiwa vakomana machinese they're not investors, vakomana ava malooters, because vakomana vanongouya vachiita mabusiness operations mavo munyika isina mutemo, pasina kana marules nemaguidelines anovagaidha pamaoperatoro avari kuita. Sarapinda mumashoko anobuda nyoko panapa kuti wasubscribe walike waturn on the bell icon. Timina BBC Zimbabwe mudanyira chiti facts. Zimbabwe doesn't have investors but looters. Any investor who invests in a lawlessness country is not an investor but a criminal. Many genuine companies are leaving Zimbabwe, only the Chinese seem to be interested in staying in Zimbabwe. Why? Chinese are looting our minerals and destroying our country. What are Chinese doing in Zimbabwe? No black Zimbabwean can be allowed to do that in China. They loot our natural resources. They don't pay tax. They don't bank their money in our banks. In doing that, they are well protected by our government. How can a country development with investors who don't pay tax or don't bank money? Muchasvinura yenyu vanoposta papictures amuri kuona muchiona machinese individuals aiwa vane vakomana leadership yemunyika yezimbabwe zvamunonyatsokuona kuti aiwa varatidza kuti vari kuawirirana, they are agreeing. Vari kuya panapa itsanakira vachiti aiwa vakomana munoona macompanies maprominent companies anozikamwa pasi rose achiclosa achistopa maoperations, but vakomana machinese vanoramba vachikira on their business operations. Why? Because they know that they are looting, they are gaining, they are not paying tax. Zvinazvikuonekwa kuti aiwa they are benefiting. Ufuti zvari kuita munyika yezimbabwe, any black anozviita kuchina aiwa anokikiwa out. Muridze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pena comment section medu mutise mafungiro enyu. Subscribe walike, turn on the bell icon.